Enzo Aishao otenda Scott sakupwanya mushure mekunge apiwa bango remotokari yemuna 2025 Toyota Hilux Revo Rocco, izvi zvichitevera Mercedes-Benz iyo yaakapiwa zvakare naSerwin Nauchivayo iyo inoita $145,000. Taura izvezvodzo. Muri yeZimbabwe ndinokuchingamidzai zvakare panonzi pano. Ndapota musakanganwawo kusubscribe, kufollowa nekulikeawo video rino zvakare nekurishare. Izvi zvinobatsira kuti risvike kure kune hama neshamwari dzenyu dzisati dzariona. Muimbi weZim Danso Enzo Aishao, uyo ane zita chairo remachokwadi rekuti Steven Kudzanai Mamhare, achangobva kunyora tsamba paFacebook achitenda Honorable Scott sakupwanya nekumupa motokari itsva yemuna 2025 Toyota Hilux Revo Rocco, achizadzisa vimbiso yake iyo yekubatana nerwiyo rwake rwepamusorosoro runonzi Ehe, urwo rwaakabuditsa muna 2021, urwo runotsigirwa navaScott pachavo. Iyi Hilux inotevera mushure memotokari ye$145,000 yeMercedes-Benz GLE 400 ya2023 kubva kuna Serwin Nauchivayo nekuda kwake kwekutsigira bato reZanu-PF. Mashoko aEnzo ayo akazara nekutenda, ataura achirumbidza rupo rwaScott sakupwanya. Iri ndo runonzi zodzo, kupiwa motokari mbiri pagore. Wow, congratulations makorokoto amhlope kuna Enzo Aishao, musangano wakabhadhara.